Tuona meti tuwa chora pamsoro paketi na vachuanza vachiti. Zêmo Ndinaro bada Andizoite angu wanawe United Nations. Makula ama black mimba wani. Tese tiri maBishu. She mixed races out of 1%. 4 baby daddies different races. A tese tiri maBishu shemu. Vanduku yo hidera pamsoro penyato na maiti iti wanoichara vachiti. Woyo ma caption manyama. Ha guys manyai quickly comment section asata faramsikana. Ndakato daro ini ndikati mbamune all kind of nation. On top of that muita shechu kumba na mainya kubereka. Ane zuu keti uyu. Woyo mese muri maBishu. Iyo kavenana una ako kuzeta game park. Kungurowe sapas number sera echana. Ndabandafunga songe nguri tese trima uri apana anoramba. So in other words trima bishu so ndikoku. Inini when it comes mjolo, I will never ever laugh at another woman like me because ramangu anatiri ziwe. Bishu bishu sisonke imomo, no one is perfect. I knew it mangama gazra bomb. Kate family won't disappoint. Ukuseke iwe une game park kumba kwako. Ife zuketa mwanana someone, andi mawe square, jimwitanga wafunga usatu waseka iwe. Shaka wama wa mwaningu wajisigira Kate, but comment section wari imusha o. Munga mtuka zwenyu, but the revenge is sawa. Andi kuchikiri chero katuka zunengei, I know uno zorera. Handa ndachika kuti iwe chaye kugonda kunyarara. Wapedzira zve 2 weeks dzese, chimusiya apa umbe 2 weeks life after life, achichururuka ziya kudzorera 2 sentence idzodzo. Kuseka nakwana kamba hako, inga mese mungori nevana vana baba wakasiyana wani, so why mukuseka mwe imi? Mumba kuita game park kuhura mwana uri pamurume chai. Vana vake ma mix vegetables, carrots, peas, green pepper. Tese trima ure panyika pano, apana anogara pano ndizvo here. Kokuzo urira murungu zvara mwana mutema oramba uchiti tata tata. Vana vake ma mix vegetables chaiyo. Ndafa zvangu kuzadza imba na chimwene, makula varungu makongoles, mixing chaiyo. This is hilarious, it's maBishu for me. Tese trima ure panyika pano. Apo wanyato famba munhu sezvari. Kwa era ari kuzviziva koza ona kutaura zita rake. Inga arungo kwirwana na chimwene kusalunu uko wani. Zêmo family haizvari zvekumhanya. Inozvara zviri klasi. Plus haimhanye pa Facebook kuzokumbira maintenance yevana. Confused bishus. Ketina Dorin basa rekuchiva mbolisi ya baba vedu. Wakaiona sei kuti yakafonyoka kanwa mzere tshvina. She is confused yo, mwana mtema kwe kutanga, vachena pakati, mtema futi, uchamuona apu wachimwe chichena na tata. Makumbu ane zvingaka, odadira madue. maBishu wa mwaku uramari, ya aru uravana umba kuita game park chaiyo.